zveshuwa kurambana takatomborambana but manje iye nguva yaari kutaura kuti takazorambana yacho nhumbu yange yatovepo mudhara kungoti inini ndiri musikana handisati ndamboita nhumbu saka handingamboziva kuti apa ndani nhumbu because ndaingotevera ndakatozozvinzwa namama vangu kuti iwe uri kuita semunhu anini ndini mai iye wamukurambidza kuti ataure kubonzwa iro zvakuda kutaura mumbunzo wako kutaura nyaya yevanhu vakararana uyo asipo aivepo here amai muri kuti mimi tisarambidze mwana wenyu kutaura uyo inimi makanyarara kudaro mazvinzwa here kuti uyu murume abvuma kuti airara nemwana uyu? handiti haana kutamba umhandara atanga nokunoita mvana yemuraini mudzei izvozvo mwana kuti ndizvo here izvi handiti ngaatange nemba yake handiti ka atamba umhandara hwake oita imba yake imba yozonoramba nokuti varume vatiinavo nhasi ndo zvavari imba yaramba mwana uchibuda mumba hama maoko murume akanaka aya ndozvoda kuudzwa mwana shamwari zvazvadai wakutokuka kuenda kunobata chikorobho kubva kwavanhu kuda mafaera asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi saka nditraste nobody Josephine wati ndiye Trevor here wada kuti utaura nemudare pamberi pemambo right pirai dare tinzwe nyaya yenyu pamusoro yemadzichangamire nedare neseremoni indauyawo nenyaya yemuzukuru wangu Lini mwana wangu akaitiswa pamiri naTrevor saka ndakaendawo kumba kwana Trevor kanokwana kuita katatu ndichida kuti tinzwisisane kekutanga ndakasvika ndikasvikoona paine hanzvadzi dzake vakati vakura havapo munouya mangwana kuseni baba vanenge varipo motaura navo ndikadzokera kuseni kwacho kuma6 kwavanga vareva ndasvika ikoko Trevor akauya kugedhi akativhurira tikapinda muyadhi mavo akati ngatimirei panze titaure nyaya iyoyo Trevor ndokuti iye anoziva mwana wangu asi nhumbu haasi kuibvuma ndokubva ndadzokera nemwana wangu kumba ndokuzodzoka rwepiri ndinana sekuru muzukuru wangu vana vangu vakomana kuti vanonzwawo achitaura takasvika havana kuvhura gedhi vasirega kuvhura gedhi kudaro tabuda takufamba takasangana naye Trevor akutoda unopinda kuraini rekuenda kumba kwavo akabva atongotenesa mota yake ndobva aenda saka ndakaona kuti titaurirane tega tega ndiri kuona sekuti hazvisi kubvumika ndosaka ndauyawo kuno kudare kuzoti mundibatsirewo vedare iwe Trevor nyaya yekuti wava uninzi unoiziva wewe hongu ndakaenza unoiziva hongu ndinoiziva ndizvotoda kuti hongu ndinoiziva chiri kuitika apa chokuti iwe uri kunyatsoziva nyaya yacho wozi tiza vabereki vemunhu instead kuti mugare pasi mutaura netiza handisi kutiza vabereki tikupesana pavari kunditsvaga pasipo panenge ndiri ndenge ndisipo saka zvokuti vanozouya vachizonditi ndakazonjenga ndakadai handisi kuzviziva zvozvo ona hama yangu kana uchiti pavari kutsvaga vari kushaya handipo kuva kuzokuda kuti uzouya panapa wakawanikwa sei munhu akaita kuti uye kuna akakuwana sei kwakauya tsamba kumba ndo yakandiunza kuna
kureva kuti pavaikutsvaga ndipo pakazoenda zano kuti chii iwe uri kuti iwe vanhu vaikutsvaga pasiripo kureva kuti iwe pavaikutsvaga wanzwa kuti uri kutsvaga haunambonzwa here wasvika pakasvika tsamba apa kuti before tsamba isati kuti wambe uchitsvaga vakauya kumba ndakataura nagogo avo rapa hauna kupindura iwe wati iwe pawaitsvagwa vanhu vaikutsvaga pasiripo pavaikutsvaga ndobva ndatini kweye zvino waziva panapa panhu ipapo pakaziva chinhu chakunza panapa haunambosvikapo here wokuwana shoko rawaidiwa nevanhu shoko rekuti ndaitsvaga usati wadiwa kuno ndisati ndadiwa kuno vakauya vakanditsvaga gogo vakatouya kumba pavataura kuti vakauya pamba takatotaura zvatakataura vachinditi musikana nenhumbu yepamuviri pemusikana ndakairamba ndakati handipazivi pamwe pavakazouya pechituva pavataura vachiti vakauya vachinditsvaga ine handipazivi kuti vakauya vachinditsvaga vakaenda kumba vakazonishaya vakazosangana nene muroti ine handipazivi handakuonana navo handipazivi pa pane zvatoda kubvunza nzvimbo yaugere mune vakomana vangani vesaizi yako iyi tipindureka tira kuti anyaya kana musina hamuna kana arimo utaura maybe mune two maybe ndofunga mune two nzvimbo yaugere mune vanhu 2 vakomana eve munzvimbo mune va2 vakomana munzvimbo yandigere bezera rako iwe muno matiri aiwa alright uri kufungidzirwa rwakaitikira zvinhu zvimwe zvakudedzi kuna vakomana vakawanda ndaziva ndozvakaita kunzwe but why sisauya pauri 1 kuine vakomana vakawanda ane nhoroondo yekupengera tida kupedza nyaya alright bvunzai futi handakunzwa alright pari kunzi ipo aiwa tikatingokutisa kuitire semadinikiro pari kunzi ipo munzvimbo mauri kugara iwe eya mune vamwe vanhu vanofanana newe vakomana siwe kusei musikana wayakananga kwauri imo mune vamwe vanhu ane nhoroondo yekumboti akambopenga here kana kuti anotopenga nechekare nekuti kana makawanda imomo bva kana uri munyama wokuti uri kufamba ungobatwa hembe nebenzi unotofanira kutoenda kumadzibaba waona micheka waona munhu nekuti uyu munhu ari kutokutendekewo pakati pevanhu vakawanda ndapanza nemusikana uyu takambodanana asi chinhu chamunofanira kuziva varume vakomana chamunofanira kuziva ndechekuti chinhu chamunofungidzirwa kuti munenge maita ichi chinonzi nhumbu ichi chinhu ichi zvinhu zvese zvinokura zvamunoona zvaita girini zvese izvo kana zvinokura usiku vanhu vakarara so zvitema futi zvakashata zvinoitika usiku saka zvinhu zvaiitika zvamakadananirana kuti kwamakadana zvinozvo hakuna kana hwara anokwanisa kuitenesa pamaiita murituva zvotiyezvo tikadati titi mai makadzivirira here ikonogona kuti but zvinozikamwa nemurituva ndimakupandukirana futi uruzvona here nhumbu hachisi chinhu chokuti chinowanikwa musadza zvokuti unoti vabereki vako vakatenga uvhu nenhumbu
zvinhu zvinoitiswa nemunhu pakudanana ikoko. Haufungerewo kuti pamaita zvinhu zvamakadananirana apo panogona kunge zvichida paripo paakuita kuti munhu afunge kuti ndiwo une zvinhu zvaakuitika mudumbu make. Pindura kushe mwana. Nemusikana takadanana, takarambana. Ndakamusiya achiri akanaka. Kana anozviziva. Iwewe kuti wakamusiya akanaka. Wangoita. Wachidanana naye. Amboita. Wakamusiya akanaka. Chinyara iwe titaura musikana yo. Mukuritsa isi. Vanhu vese vazi. Inini mukomana uzveshuwa takadanana. Mukudanana kwataita tainetsana. Totomboita nguva tisingatauri tese. Zveshuwa kurambana takatomborambana. But manje iye nguva yaari kutaura kuti takazorambana yacho nhumbu yange yatovepo mudhara. Kungoti inini ndiri musikana handisati ndamboita nhumbu. Saka handingamboziva kuti apa ndani nhumbu because ndaingotevera. Ndakatozozvinzwa namama vangu kuti iwe uri kuita semunhu anini. Tikatenga mapractice tikaonekwa zveshuwa kuti nhumbu iripo. Tikamuudza mukomana akabva aramba ndobva anditi pamwiri pako pane mwedzi mingani. Ndikamuti inini handisi kuita sei handisi kuziva. Zvikanzi saka kana usiri kuziva tozotaura kana wakuziva. Tikabva tienda kusikana. Sikana yacho ndiyo iyi. Divide by 4. 5 months and 23 weeks mwezi mingani? I said 5 months. Yeah, 6 months. Right. Tingatenderere tikabvunza zvakawanda zvese zvanasikana zvangu kutaura. Iwe wakarara naye here? Aiwa ndokubvunza. Murume wakarara naye here? Wakarara naye. Wakadzirira. Ndoza kunese munyika. Saka iwewe zvawairara naye waiziva kuti kurara panyama here? Hazviziva zvichiboro. Waiziva here kuti kurara panyama? Hongu kwete. Inochinjwa shamwari. Biology inoti nyama ikasanganiswa nenyama inoburitsa nyama. 1 + 1 = 1. Yes. Saka iwe wakaisa mwana wari mumimba pawakarara naye. Kana uchiramba kuti haasi wangu hauchagona kuramba nekuti wakarara naye, ucharamba zvako kana mwana aberekwa. DNA yakuprova kuti hausiri baba pari zvino mimba ndeyako. DNA hapana chitsotsi. Wafamba pakadiwa. Ipapo ndapanza. Fuwa nepakapazi. Ndapanzwa izvo. Kumirire here DNA kana kuti taurira naye ipapo. Mire DNA. Ukazoda kuchengetwa. Mwana mimba inoda kuchengetwa iyi. Imuri chini chomwe. Pamusoro dani. Tirambuya vake. Murambuya va? Vake mukwasha iyi. Vairarana. Hongu. Vairarana mayevi. Ndakatombovarova nemugoti navanikidzwa vari murori vese hazvina na 3 months. Muna Juni mukomana yeye arapo. Vari vese murori vakarara ngevarova nemugoti ngaarambi. Uyu mukomana arapo.
Kuramba yamai. Inzwai. Zvese zvokuramba atatobva kukudhara abvuma kuti akarara nemukasikana wake. Cheka iti ngechaari kusimudzira ruoko. Imuda kudii? Ndakamira semukadzi waTrevor. Muna June. Musabatsire amai. Regai tikubatsirei. Varume vese kusanganisa neni. Idzi ndo nyaya dzisingazivikanwi namai vari kumba manje. Izvozvi mai vaitodzwa kunzi handina mukadzi. Kana indonyepera vangu nekuchembera kuno kuti ambuya kuti hakuna ambuya kumba ndine zvandadaura. Hati imi mbonyarira hamusi kuitnesi panyaya. Pamusoro yamai. Mungadai hedu kutibatsira munyaya iyi. Dai kuchinzi muri kuti ini zvinhu zviri kunzi zvakakonzeresa mwana uyu zvaive zvakazara chibhodhoro ichi. Muti naiwa chibhodhoro ndogara nacho chakazara ichi. But hachina kana kuhafu. Saka hapana patinogona kuti isu titi kana kuti mimutauro isu minesu tatisipo. Tikutodawo kutonzwa kutozviziva. Nyaya yekuti hapana kutaura nyaya yevanhu vakararana uyo asipo aivepo here. Aimama imi amai muri kuti mimi tisarambidze mwana wenyu kutaura uyo. Imimi makanyarira kudaro mazvinzwa here kuti uyu murume uyu abvuma kuti airara nemwana uyu. Saka chinhu chatingadai zvino kuti muti titeerere zvaari kuda kuti ataure iye. Muda kuti titeerere zvekuti chii. Zvaitaurwa nemusikana pamusoro pemukomana iri vhidhiyo zvokuda kuti imbonzwa iwo zvaari kuda kuzvitaura. Zvaaitaura uyu. Asi vanogara chete. Akatofonera iye chitaura. Akatofona nevidhiyo. Aiwa matitorera kuchemini kaini. Matopa munhu basa kutaura hamusi basa remini. Aiwa kuchemini matitorera. Chimbonyepa zvamunyepa ndondikonzidza serious. Pamusoro akatofona achitotaura naye nevidhiyo komuna June. Ndichitobvunza murume wangu kuti asi unodana naye musikana yakatera nemusikana uyu hatidane tikarambana kudhara. Musikana uyu akatofona akatoda kundikonekta pavidhiyo ko tiri foni mukomana wanga chii ndiye mukomana wangu. Murume wako handidana nenaye. Asi zvokurohwa nemugoti mazvinhu. Izvozvo zvese izvozvo mazvinzwa here. Mazvinzwa here kuti uyo Trevor abvuma kuti akarara nemwana. Mazvinzwa here. Fine. Saka zvese zvamuda kumbotera kudzira zvikaizvo. Tati mwana akanga azvarwa ndopachasitanga Trevor kuramba mwana wacho nemimba yacho. Inzwai kutonga kwedare. Kana vava vari kunyepera Trevor kuti mwana ndewake iye mukomana wamakanzwa muvhidhiyo kori ari muridzi wemwana ava vacharipa Trevor. Ndofamba kwazvinei. Asi kana Trevor ari iye muridzi wemwana achasarudza zvekuita nemukadzi wake nemwana wake. Kana achiita vakadzi 2 hazvisi decision yedariro. Kana achiremba muchite vairi hazvisi decision yedariro. Asi chokwadi chimwe ndekuti mwana anogona kugara kana ari wake ngaave wake. Ari mimba afamba andebvu amudzimu ndaanenge ari kuona Trevor. Mazvinzwa hazvizvengeke izvi. Bvunzai zvenyu. Achinyarira ini haisi nyaya yanamai vevana vakanyengana. Vana vakakwirana haimi vana vachonyararai. Imi mubvunzo wamuri kubvunza iwoyo pavakanga vachikwirana vakakuudza kuti vakwirana zvavakaudzana muzviziva. Uyu kuzovingwa achitotiza uyu kawo aiziva nyaya dzimwe dziri dzekuti akakwira munhu. Kukwira munhu ndokwaita kuti avauye munhu. Sori motaurisa masoko akabvenda. Aiwa mashoko kutukana. Pamusoro ngatiite matare tisinganyanyi kutarisa vanenge vakafirwa kumaziso
kuda matara anoitwa achifamba. Nyaya yemunhu anenge amitisa mwana wemunhu ari kubvuma here kuti takamitisa mwana wemunhu? Kana ari kubvuma kuti takamitisa mwana wemunhu, uri kuda here mukadzi wemunhu? Mukadzi uyu ari kumuda here? Uri kumuda here mukadzi? Mukadzi handisomona. Muchifamba nemunhu nedare, munhu ari kupuwa mhosva dzake. Hakuna mutemo unotendera munhu munyika kuti unotenderwa kufamba uchipa vana vevanhu mimba uchiramba. Handiti ndizvo? But hakuna zvekare imba ingavakwa nevanhu vanhu vachona vasingadanani. Hapana zvatei tichiita kuti ngaaende chete kumurume iyeye chete. Hapana zvamune muchiita, zvakangofanana nekutongonorasa chinhu chenyu. Handiti maona? Chinhu chakakosha ndechekuti right, hausi kuda mwana wangu, iwewe wakakanganisa mwana wangu. Mutemo unoti chii? Handiti ndizvo? Mutemo unoti chii kumunhu akanganisa mwana wemunhu? Handiti? Isu tinenge tichiramba kuti munhu iyeye asazoenderera mberi nekufamba achiita zvinhu izvozvo. Nokuti akafamba achizviita zvinoita sekunge pano anotoprotektwa. Handiti? Hakuna mutemo unoprotekta munhu iyeye, asi kuti mutemo unoranga munhu iyeye. Handiti mapanzwa? Mabasa kuwanda kwawo, saka tamboti nzve tine mamwe mabasa atanga tiinawo. Saka tauya kuzoita basa iroro kuti ridii ripere. Zvekunzi akazenga akagarirei kumba kwavo asingaende kumurume, ko kana mwana wenyanga achimurambidza kuti chimbomira shamwari ndimbogadzirisa izvi, chimbomira ndimbogadzirisa izvi. Handiti mapona? Ndozvavanenge vachiitana. Kumba kuine umwe anenge ariko mukadzi. Handiti mapona? Chipari kuti chisumuke manje tonotarisa maeji evana charamba. Imi mune musingazive zviriko kuti kuno umwe mukadzi anenge ariko. Handiti? Mukaziva izvozvo, regai mwana kumutereka muzvinhu zvakadaro. Handiti mapona? Kana kuchikoro mazuva ano anopuhwa mimba, opuhwa excuse yekuti enda umbonobereka udzoke uende kupi? Kuchikoro. Saka mwana kana makachenjera vabereki vake, chivanhu chobva chati anobvunzwa odzoka mwana. Handiti? Regai dzive shiri mazai hana muto. Vaudzei vana vazive izvozvo. Handiti mapona? Nokuti kumuudza asati apiwa mimba, handiti, anokuudzai zvekuti munogona kuzozvisungirira. Pamunopinda mumba nababa ndendirimo here imomo. Mwana munoudzwa mashoko iwayo. Isusu chivanhu choramba nokuti tinotya ngozi. Handiti mapona? Saka mwana asati apara ngozi nemi, achemera bhonzo, mupei oona kuti harina nyama. Ezvinapiwa mimba ka ari kusara achiti shoyoyo manje. Handiti ka mukachimuudza kuti murume akaipa, anoudza umwe kuti murume akashata. Handiti mapanzo? Unonzwa sei kuti murume anoti ndiri kuda chaasati aona achirasa chiri mumaoko? Handiti mapona? Ari kurasa chiri mumaoko, handiti, nokuti arikuda kunoombera. Handiti ka izvozvo zvinhu zvakadaro zvakaoma. Saka mwana tinoda kuti kana muchinge maanaye madai, anoda kuitwa counseling yekumudzidzisa upenyu. Muno hatibhadharise izvozvo, munomuunza muno, tosangana naye isu, kwete kusangana naye muchihure. Aiwa, mukumuvaka kuti mwana azive kuti kana ndiri panze apo, handiti, ndiri kubva kupi ndichienda kupi. Handiti, haana kutamba humhandara, atanga nokunoita mvana yemuraini. Muudzei izvozvo mwana kuti ndizvo here izvi. Handiti, ngaatange nemba yake. Handiti ka atamba humhandara hwake oita imba yake, imba yozonoramba, nokuti varume vatiinavo nhasi ndo zvavari. Imba yaramba, mwana uchibuda mumba, hama maoko, murume akanaka. Aya ndozvoda kuudzwa mwana. Shamwari, zvazvadai wakutokuka
kuenda kunobata chikorobho kumba kwavanhingi, handiti kuti uzvisenzere, kwete kuti ndozvavakanga uchida iwe zvakazodai. Mutemo wenyika ino yatiri kurarama tiri munenge makunzi muri kuviolata marights emunhu, handiti mapawana. Saka hakuna kwamunomira nako semubereki. Asina kubereka ndiye anosekera pachena, vakabereka vachisekera muchidende, handiti mapanzwa. Saka nyaya yangu yandiri kuda, manzwa zviri kutaura mukomana ari kuti ini mukadzi handidi. Mutemo wedu mudare isusu hakuna gupuro rinobviswa nemunhu vasina kumbotorana kugara mukadzi nemurume, handiti. Zvakaitikira ikoko zvichida ari kuramba mimba achifunga kuti ndakambomuonana Ningi, handiti. Ningi wandiona ndiinayo ndisekurwa wenza zvine basa rechii, ndikula hazvina basa. Musi wokuti waane mimba sekuru vaya vakutorwa kudzorwa, ndakambokuona uinani, handiti. Maona nyika zvainoita, hatisi vana vadiki pano. So mutemo unoti mwana uyu akamboita umwe mwana here, ndiyo mimba yekutanga, anofanira kubhadharwa mombe yemaputiro inonzi damage, kukanganiswa kwaakaitwa ikoko, handiti mapanzo. Then mutemo wedu wechivanhu woti munhu kana aita mwana mukomana nemunhu unoripiswa mombe namambo. Kana waita mwana musikana woripiswa mombe 2 namambo uchibhadhara. Toinda mudare ramambo munhu anobhadhariswa why yekuita chipini mudunhu mani mamambo, kuti ndongofamba zvangu ndichipa vana vevanhu mimba ndichidi ndichiramba. Hakuna mutemo wakadaro unozongokusiya uchifamba, handiti mapawa. Saka nhasi murume uyu ari kudzokera kumba aine mutongo wemombe yedamage yekukanganisa mwana wemunhu, handiti mapawa. Saka nekukanganisa mwana wemunhu abhadhara mombe iyoyo, tomirira zuva guru rekuti mwana aberekwa, handiti mapawa. Panenge paakuziva mambo kuti ndotonga ndichiti chii, mwana musikana hazvibvunzirwe. Ndakuudzai, mukangonzi makorokoto kuno mwana musikana aberekwa moza ndakuenda kwamambo kunopiwa mombe dzangu 2 dzechi. Nhasi ndiri kukupai imwe chete yedamage. Uyu momudzidzisa mwanangu, kuitwa zvakadai hazvirevi kuti wafa mucommunity, handiti. Unofanira kutsvaga dzimwe njere dzekuti ndabva apa zvazvadai ndakuita sei, handiti. Makutofamba neupenyu, basa renyu nderekutomukansela semwana wenyu. Hakuna mwana anotsaka tadzonzi ngaatemwe, hakuna zvinhu zvakadaro, handiti. Kwatiri kuenda iye mukomana ndoda kumuudza asati abuda muno, unonohwina pekutanga, handiti. Usatarisire kunohwina futi panumber 2, handiti. Mondinzwa, usatarisire defeat ndingi win madefeat usingatarisire. Hakuna mutemo wakadaro munyika. Mwari ndiwe vanhu vese, handiti mapanzo. So kana muchinamatira vakadaro munovati aiwa Mwari ndo vane chekuita muupenyu hwemwana wangu, handiti mapawana. Ndo zvawaita kuti ndigozofamba ndichisekwa nenyika, haisi mhosva yako. Uri mwana wangu ende unofa uri chii, uri mwana wangu. But chandiri kukukumbira ndechekuti chichinja kuita kwani kwako. A clever man learns from someone's mistake, handiti mapanzo. Ndo zvatotarisira. So dare randisuda kuti richititorera nguva taakurisiya tichiti mwana kana aberekwa, handiti. Kana ati mwana wachona handina shuwa naye, DNA test. DNA test ine muripo wemombe kuna anenge adyiwa nenyaya. Mwana akaenda ku-DNA test akanowanikwa ari mwana wake, iye aenda naye ku-DNA test mombe,
handiti mapanzwa tochitarisa kuti mwana obhadhara futi. Saka nhasi anobhadhara mombe kana kuti 300 US yekubhadhara kwamuri damage remwana wenyu, obhadhara why kwamambo. Handiti zvinouya rini chikomana? Ndimi chikomana wandikutaura naye here? Ndiani ari kupindura? Musapindure mudare medu mukandiratidza kuti ndimune muchituma vana kana kuvasvavidza munonditsamwisa mudare. Nyararai pandechitaura nemwana adzidze kuti kudare kwandaenda I am not protected by whoever. Ngaadzidze kupinda mudare ozvimiririra ega mudare kuitira kuti mangwana arwire kusadzoka mudare muno. Handiti mapanzwa amai? Tinokubvunzai mibvunzo inozokutsamwisai zvokusada kutiona kana pamunenge mationa kana tasvika pakadai. Handiti mapa hatisi kufara nezvinhu zvakadai, hatitofara nazvo. Kana baba vachapinda vachanopinda, imimi wedu mubvunzo pano uri kuti why nenhingi nemombe zvinouya rini? Ndo mubvunzo womudare. Imi zvamatouya kuno muziva kuti muri kuuya nemwana wenyu muchanopindura kudare, ndimune muchipindura mudare. Titaurirei kuti mari inouya rini? Hatisi kuda kuti pamari ndo panozonzi umwe munhu hapo achazopindura. Imi mamuchipindura zvimwe zvese. Pindura chama. Tiri kwenda kune imwe nyaya zvinouya rini mombe newai? 21 days. Kana mashaya pa 21 days ndimi munozotiudza kuti pa 21 days handina kukwanisa kuwana mombe, ndawana izvi. Handiti ndizvo? Pa 21 days ndashaya mombe mambo, ndauya nemakumbo ayo. Isi toona kuti tiri kubvuma here izvo? Noti tinoda kuti vanhu ruvengo kana watadzira vanhu vachenure. Handiti musamirisane navo. Pamusoro edani ndaikumbirawo kubvunza kuti takamirira kuti zvonizvo mwana abereka achada kuzvinhu chabereki chapfekedzwa mwana achizvarwa preparation, saka chatengwa nani? Nekuti kana mwana wangu achidzi ndiye akapombera mukomana wemhosva ndakazvipira kuripa dare rino naye mukomana. Asi kana mwana wangu achidzi mwana ndewake, uyu mukomana ndakachikumbira atengawo preparation yemwana wangu. Kana mwana wangu achinepera mukomana ndafungidzira kuti mamasumudza nyaya yakanaka. Hamuzotonga mudare, munobvunza chete simple question. Munhu kana mukanzwa tapa mutongo unoti mwana akaberekwa ari musikana unobhadhara mombe 2. Kuratidza kuti isusu zvokuti mimba ndeyani haana kuramba. Handiti saka ungati mimba yemwana wako inonoberekerwa mumashizha here? Ndiye akane burden yese, ndiye anoita zvinhu zvemumimba yemukadzi wake nyange asingamude mukadzi wake. And tisapinde tichisimbisa mashoko akashata pavanhu. Handiti mapanzwa? Vanhu havarambaniswe nevanhu. Handiti vanhu vanogona kurambana mumaziso medu tichingobva pano vamukadzi nei nemurume. Saka muchizona tichirerutsa mashoko. Anochengeta mimba ndiye amai. Ndiye akatononyoresa here? Akanyoresa mimba yakanyenderwa kuchipatara. Zvese anobhadhara. He compensated everything. Nhasi ndiye akutora akuita ke nokuti nyaya yanga iri musango kai. Nhasi yauya mudare yaane gwara yakufamba nyaya. Muri mega mungamutitenga preparation yemwana iye achiramba azvibude muno mudare ndo munotaurwa zvinhu zvakadi zvakadaro. Handiti kana iye asingagutsikane nenhau yemimba, DNA test zvainozoita inokompensetwa all cost, makosti ose zvawo nemunhu anenge atadzira umwe pavanhu 2. Handiti mapanzwa? Unozvinzwa shamwari?
iye zvino mari yakanyoreswa kuchipatara zvoti chatiri kuda upenyu iwe chakwapo mwana saka unotofanira kutomuriritira mwana wachona kusvika aberekwa kusvika wamuchengeta mwana anochengetwa nababa wake kusvika aita 18 years izvozvo hakuna asingazvi It's on your